God made the little birds and flowers and all things large and small. He'll not forget his little ones. I know he loves me too. He loves me too. He loves me too. I know he loves me too. Because he loves the little things. I know he loves me too. Hello, how are you? Hello, how are you? Hello, how are you? How are you today? It's good to see everyone. Is good to see you, and you is good to see everyone. How are you today? Hello. Hello, boys and girls. A happy Sabbath, and I know that God has been keeping you safely. Why? Because you are so wonderful, boys and girls, wherever you are. Let's pray together. Dear Jesus, thank you for this day. Thank you for talking to us. We love to listen to your word. Bless us and write our names in the book of life. In Jesus' name we pray, amen. Very good. I know that you are listening attentively. Now we are going to consider 1 Peter chapter 5 verse 7. It says, cast all your cares to Jesus because he cares for you. Cast all your cares, or throw all your cares onto Jesus because he cares for you. He cares for you. Now you see what Jesus is saying? He's saying your problems to him are small. Why am I saying so, boys and girls? Because you can carry them. If you were not able to carry your problems, Jesus was not going to say, throw your problems to me, because how can a young boy, how can a young girl throw something which is heavy? You cannot even lift it up. Are we together? So Jesus knows that your problems are big in your eyes, but to him they are small. And if you listen to him attentively, you realize that your problems are tiny. You know what bothers you mostly? Do you know what stresses you so far as boys and girls? You are stressed because someone is seated at the front seat of your father's car. You want to be there too. And now you are stressed. Next time, don't worry. You'll fit in there. Yes, it will be your turn. And most people are stressed because of failing in class. You wanted number 1, or maybe you wanted to be number 2, but you are failing. You are above number 10 there, and it's giving you a bad day. And you are not even happy. But let me tell you something. Jesus cares. Are we together? Next time, if you push, if you do your best, you will make it. You know your stresses. Maybe you are failing to hold the bladder at night, and when you wake up in the morning, the bed will be wet. And you are saying, oh, why me? Why me every time? How long? How long? But you know what? Just try harder and you'll overcome. Are we together? Some are stressed because they want new toys. You want a new doll, you want a new toy, and you cannot even smile because of that. Perhaps you are an orphan such that your parents died in this COVID era. But let me assure you, boys and girls, Jesus is saying, I care for you. Jesus cares for us. He cares for people who've got a different skin from others. And you call such people albinos. Yet they are people as well. If you have a different skin, know that Jesus still loves you. Are we together? Jesus loves everyone. Even those who have other body parts which are not functioning well.
Be it it's your hand or your leg. Some of you, you are not able to talk properly and it's affecting you. Some of you, you cannot even move your leg because that leg is not there. Some people, they call you a cripple. What I can say to you is you are a child of God. So Jesus cares for everyone. Jesus loves us all. He is saying, come unto me, who are weary, I will give you rest. Are we together, boys and girls? Jesus cares for you. He cares for everybody. Jesus cares for you and me. May the good Lord bless you as you know that when Jesus cares, he's going to come back for us. For you, he's coming back to say, he wants you in heaven where there is no death, where there is laughter, where there is joy forevermore. We'll be in heaven with Jesus. We are going to have laughter, where we will be having food forevermore. We will be having a joyous time with our friends, with our saved parents. Hallelujah. It's my wish that we meet there because Jesus cares. Throw everything in prayer. Throw everything through prayer because Jesus is listening. He is ready to hear your prayers. So the throwing is not like picking something and throwing at his feet, but it's throwing your anxieties or your cares through prayer. Today, pray and Jesus is definitely going to answer. Let's pray together. Jesus, thank you so much for this day. Thank you for your love. Thank you, Lord, for the assurance that you care for us. You care for our parents. You care for us as families. Oh, Lord Jesus, some of us are not feeling well. We have relatives that are sick. We have relatives that are giving up in life. But Lord, thank you for the knowledge. Thank you for the assurance that you care for us. Thank you, Father. Be with us and may you write our names in the book of life. In Jesus' name we pray. Amen. Right leg, left leg, move. Step by step, step by step, I will follow Jesus Christ. Step by step, step by step, I will follow Jesus Christ. Step by step, step by step, I will follow Jesus Christ. Yesterday, today, tomorrow, I will follow Jesus Christ. Yesterday, today, tomorrow, I will follow Jesus Christ. Yesterday, today, tomorrow, I will follow Jesus Christ. Step by step, step by step, I will follow Jesus Christ. Step by step, step by step, I will follow Jesus Christ. I will follow only Jesus Christ. I will follow the King of Kings. I will follow till I reach the skies. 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 I will follow only Jesus Christ. I will follow only Jesus Christ. Sizohlangana phesheya ngasinqobile sizobonana phesheya emsini wangelisono sizobonana labangane abasijiyayo kudala sibona uMoses khanyele buntu esisinqobile isono nayu sathane sebonana lamagama sebexoxelwa khona ngayebizwa amagama mangcwele
Zambelami, we shall be gathering glory land, and in the victor's band we shall gather in glory land. Yes, the land of purity, meeting with the dead in Christ once more. Sin and distress never to more last. We shall meet over there with my Jesus Christ. Sin is defeated and dark is past. The devil destroyed at last. We shall meet over there when the roll is cold up yonder. When the roll is cold up yonder, I'll be there. Will I see my Jesus? On the page is white When we see Jesus Christ the crucified, for salvation, catch a glimpse of nails scarred. When the roll is cold up yonder, I'll be there. Will you see Jesus? Here's my name there on the page is white when we see Jesus Christ the crucified, for salvation, catch a glimpse of nails scarred. Oh, my enemies, I know that my Redeemer is in heaven. Oh, who's waiting for me in that land? Heaven, la pongongona ezulini. I know that my Redeemer is in heaven. Oh, who's waiting for me in that land? Heaven, la pongongona ezulini. Mina ngibandezela nyakala ngaye ngibiza ngosabela no don't shut me out, no don't shut me out, let me stay in sin. When it calls me, I will laugh. Yes, I'll meet him over. No, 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 no. Don't let me stay. When he calls me, I will laugh. Yes, I shall meet him over there. Gizamangala, biyamkumbula nganina. How he left the heavenly kingdom, ukuzofela khona la. Gizamangala, biyamkumbula nganina. How he left the heavenly kingdom, ukuzofela khona la. Mina ngibandezela
When he calls me, I will answer. Yes, I'll answer. I have lived a life of sin. Lord, I have strayed from your path and now I face your wrath. Of all the evil doing from within, how can a sinner such as I deserve your grace to the extent of your death? My Lord, your love and compassion no one can replace. I am in awe of your mercy. Never shall I stray from your call. Mina Chinjiko pane upenyu Jesu atinditarise Pasine fuma ngezenando Amberindo wona zakanaka Mune upenyu mukutarisa Muchinjiko upenyu wakanaka Kutarisa Kalvari Aponaka mutarisa Jesu Iye akanye mwerera Kutilawa mumatambuzo Muchinjiko unandisimbisa Mune upenyu mukutarisa Muchinjiko Kristu upenyu wakanaka Kutarisa Kalvari Dino zatarisa mchinjiko Ndosimira muchinjiko Hakuna anazaputika Anosimira simbaredenga Mune upenyu mukutarisa Muchinjiko upenyu wakanaka Kutarisa Kalvari Mune upenyu mukutarisa Muchinjiko upenyu wakanaka Kutarisa Kalvari upenyu wakanaka Kutarisa Kalvari upenyu wakanaka Kutarisa Kalvari Uyayimimese munodi satenzi Tino imbari yorwake Tino imbari yorwake Nekumira pe
chone chigaro chake. Yesu toyenda kumusha, musha wa Mwari kudenga. Tinoyenda kuzioni kwa kana kisa kwa Mwari. Teseti no imba, tino ziva Mwari. Tiriva nawe kudenga, tiriva nawe kudenga. Tota uraidi, tota uraidi. Toyenda kumusha, musha wa Mwari kudenga. Tinoyenda kuzioni kwa kana kisa kwa Mwari. Tinofana pano geza Mwari. Tisa titashika hapo, tisa titashika hapo. Musha we Sioni, musha we Sioni. Toyenda kumusha, musha wa Mwari kudenga. Tinoyenda kuzioni kwa kana kisa kwa Mwari. Ngati imbe kwasho, Tinoregereka kuchka. Totewera Emmanuel, totewera Emmanuel. Kunyika kudenga, kunyika kudenga. Toyenda kumusha, musha wa Mwari kudenga. Tinoyenda kuzioni kwa kana kisa kwa Mwari. Toyenda kumusha, musha wa Mwari kudenga. Tinoyenda kuzioni kwa kana kisa kwa Mwari. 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 Angawe mangwana ni ayo erumuko. Jesu ouya kutora wake kumusha. Tosangana newadiwa wakafakare. Tokarana Jesu narini. Tosangana kumusha Jesu anogazira. Tofekezwa korona netongu oshena. Yimbiro riyore rukuriro rwa Jesu. Uyeziene kumusha kofaza. Kutari changera kashongezwa somwenga. Zuari penyi Jesu ndiye chiedza. Zira dzaro dzichange dziri ndarama. Ngatisangane kumushako. Sangana kumusha Jesu anogadzira. Tofekezwa korona nedzongu ochena. Yimbiro riyore rukuriro rwa Jesu. Uyetiende kumushako faza. Amagadzirira
kusangana na Jesu nekukasika wamanda yake yorira zviratidzo zvekuuya kwake zvopera iwe neni ngatisangane sangana kumusha Jesu anogadzira topfekedzwa korona nedzonguo chena imbira rwiyo rwerukuriro rwaJesu uye tiende kumusha kofadza. Da kutenda Mwari mukati menguva dzino tinonamatira kuti Mwari aramba achitibatsira achitiitira nyasha. Pandanga ndakavhura nzeve nezuro ndakasangana nemashoko anoti Zimbabwe was removed from the red zone ye COVID. I don't know kuti zvinorevei, asi pfungwa dzangu shoma dzakangondiudza kuti taapa pari nani, tabva panotyisa. Saka kana taakunzi senyika tabvawo pared zvaanani. Chero kuchikoro kana ticha aingamaka hapana chaityisa kunyorerwa ripoti nepeni yered. Muripo here vanhu vaMwari? Kana tsamba chaiyo kuti inyorwe nered zvasina kumira mushe. Saka toda kutenda Mwari ne that development yekuti pane patabviswa naMwari tikaiswa naMwari. And we are hoping things will get better for the good. Mukati memharidzo yedu this divine service, musoro wenyaya wedu unoti tinoregereka here Mwari. Tinoregereka here Mwari, ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, maita henyu nekuti sitasvika pano kuti tinzwe muchitaura nesu maminutes mashoma anotevera. Lead us through and prepare our hearts. Make us better candidates for heaven. Chatinoda kuzoona imi usu neusu. Maita henyu nekutonamata muzita ra Jesu Kristu. Amen. Now, history ichinyorwa inotaura pamusoro pemurume ainzi Adolf Hitler. Murume ainzi Hitler, vanomuziva nationality yake akanga ari weku-Germany. Murume uyu akaita chancellor weGermany from the year 1933 kusvika 1945. Makore aya ane ma-events aainawo ekuti vanhu vakacherechedza vanoona contribution yake hombe. Murume uyu vanomuziva, they also know him for being responsible nenyaya yeHolocaust neWorld War II. PaHolocaust pfungwa yake yakanga iri yekuti zvese zviri kuitika zvakanangana nemaJerimani kana kuti zviwira vanhu zvese, blame yake yese yanga iri pamaJews. So for that reason he said we should get rid of each and everyone ane Jewish nationality. In the Second World War tinonzwisisa kuti murume ushu akanga ari a leading person pakurwa kwakaitika nyika zhinji dzichirwisana, and because of that and his contributions he caused death of over 50 million people. Now, history inoti murume ushu was not only cruel to others, he was cruel even unto himself, such that mafiro ake he committed suicide mswa 30 April 1945. Saka cruelty yake was not limited to extending it to others, but even unto himself. He did not even care for himself, such that he took his own life. It would be very unfair to talk out of Hitler to see murume ainzi Joseph Stalin. Now Joseph Stalin existed in equally the same period. Basa rake ranga riri kuuraya vanhu. Kwa ari kana vanhu vachifa, he was not worried about that. At some point in history he makes a statement. History inoti akati, one death is a tragedy, but 1 million deaths is just but a statistic. Saka to him, killing people or people losing their lives was not something that was a big deal to him. Ndo vanhu vakanga varipo panguva iyi around 1933 up to around 1945. And the title of the sermon reads, Tinoregereka here nhai Mwari. Pane murume
ainzi Vlad the Impaler kana kuti Vlad Dracula. This one was an interesting character in the history of the planet Earth. Murume uyu anozvarwa in 1431 and he died in 1477. Kwa kumashure kwehistory uku zvekuti vazhinji vanogona kusadzidza nezvehistory yekure kure ikoko. Now murume uyu airula kana kuti aitonga a small portion yenyika yainzi Wallachia. Ari imomo, he was very, very cruel zvekuti mureigni yake akaexista 3 times ari a prince, not because people wanted him, but airamba achizvidzosera iye pachake. Saka akadaro aiti kana vanhu vamutadzira, to make sure kuti he gets rid of the people, aitora javelin rake kana kuti pfumo kana kuti chimuti chakareba obaya munhu nemuromo chonobuda nekuzasi. Then he got satisfied. Murume uyu aiti kana akagara kana ashaya zvekuita kana vanhu vakamubohwa aidedza madzimai ese ane vana. Kana adedza madzimai ese ane vana, he could roast the children. Kana aroasta vana opa madzimai kuti adye vana vavo. That was the man we are talking about, ainzi Vlad Dracula. Neimwe nguva anotora madzimai nevarume vavo ovaunza pamwe chete. Then he cuts the breasts of the women obva agocha opa varume kuti vadye. The level of cruelty yaakanga ainayo. Tinoregereka ere nai Mwari. History also has a person by the name Maximilian Robespierre. Murume uyu anoexista during the era of the French Revolution. Panguva ishi, vanhu vemufrance vakanga vasiri kufara nezvaitika zvizhinji zvakavasaraunda. But ana Maximilian Robespierre ndo vamwe vevanhu vakagona kumutsa misoro yavo vachirwisa nezvakanga zvichiitika zvakanga vasingade. Saka he is called one of the architects of the French Revolution. Murume ushu akaintroduce yainzi guillotine. Now guillotine ndeyekuti vaive nezimushini ravo rakanga rizihombe. Zimushini riri zihombe raishandiswa kuti kana munhu achinge apara mhosva kana kuti kana vasinga vasina kufadzwa naye, vamutora vomuradzika. Zimushini riya raive nezibanga or a big blade romucheka ndo mapedzero avaita upenyu hwake. Saka according to him, history inoti paaibvunzwa pese kuti munozviitireiko zvekungoti akuvhiringa imubva mamuuraya, he said, to me killing is better than forgiving. Now, lastly, from those in the world history, pane murume ainzi Ted Bundy. Now Ted Bundy, America sat down and agreed to call him the American serial killer. Aiuraya vanhu in such a way yekuti apedza kuuraya, he destroyed evidence yezvinhu zviri pachena. Nhoroondo inoti Ted Bundy was so handsome and so charming zvekuti aiti kana akasvika mavictims ake akawanda were young ladies. Saka vaiti kana vakamuona, they were so attracted to him, matauro ake, they were so attracted to him zvekuti they could not suspect that he was so bad to that extent. Saka aigona kutora vanhu pama public places, vanhu vachitofunga kuti vanhu vari kudi havo vari kuwirirana. That was Ted Bundy. Oenda, he could do anything, and history says much of his victims, over 90%, he raped them before he killed them. Now Ted Bundy aiti kana achinga auraya, vanotaura nezvazvo vanoti he killed for fun. I don't know if you could understand it. Says vatingangoite chinda kunotamba bhora for fun, kana kuti madzimai zvaangaita achiona their TV series for fun, Ted Bundy would kill for fun. Saka after killing, what he could do, aimixa ropa rake neropa remhuka. Aigona kuuraya a sheep, for example, at some point on a case that went into the American courts, anoti auraya munhu ndobva auraya a sheep. Mapurisa paakatevera achinoda kuinvestigata nyaya akati, no, I understand I have blood stains, but these blood stains belong to a sheep that I killed. Ndobva varadza paaurayira sheep, ndobva varadza sheep yavo nehembe dzake dzine ropa. And he could mix his blood and the blood of the sheep. By then, history yanga isati yakura and technology was not yet advanced such that forensic science could not determine or differentiate between the blood of a human and the blood of an animal. Saka he was so clever. And pavakamutraya, vakamutongera mhosva 4 dzema-murders. But on his confession, he had killed more than 30,000 people. That was Ted Bundy. Tinoregereka ere nai Mwari. If we get into the word of God, mukati meBhaibheri shoko raMwari,
tinosangana nemurume anonzi Herod the Great on Matthew chapter 2. Herod the Great anozikanwa nemabasa akawanda akaita, but amongst mabasa ake akawanda anonyanyozikanwa nenyaya yekuuraya ma-infants. Ndo era yakaexistawo Jesus Christ. Ndo paakapa decree yekuti akuda kuuraya vanhu. But Herod the Great, besides kuuraya vana vadiki kwaakaita, I also need the Church of God to know kuti Herod the Great akauraya even mudzimai wake wakabvisira pfuma. Herod the Great was so cruel zvekuti nevana vakaita akashaya zvekuita aivauraya. Kana achigona kuuraya hama nemunhu waaidanana naye, what more vamwe havo vari kungozvifambira vane masenemu akasiyana neake. Saka Herod the Great was so cruel zvekuti kana vanhu vakatarisa akanga asiri munhu akanaka. That was him. But for your own information, Herod the Great akanga ari a very good Hebrew. His descendants, kana kuti kwaakabva, or his roots, was from a Christian family. He kept the Sabbath day of the Lord, and when the Church of God was about to be renovated, he gave a greater chunk of the contribution in the renovation of the Church of God. But nonetheless, Herod the Great was a killer and was not a good person. Chapters in the book of Kings, chapter 1, 2 Kings, then the book of Revelation, mention pamusoro pemukadzi ainzi Jezebel. Jezebel in the Bible mentioned in 19 passages. 12 times in the book of 1 Kings, then 6 times in the book of 2 Kings, then 1 time or once in the book of Revelation chapter 2 verse 20. Now, mudzimai ushu vanoziva nhoroondo yake vanonyanyoziva nyaya yakanangana Naboth and his vineyard. Jezebel achifurira murume wake vakauraya Naboth because of his vineyard. The book of Revelation mention yoti uyu ushu ainzi Jezebel uyu, besides nyaya yekuuraya vanhu kwaaita, killing the prophets of God and anything else, akanga ari munhu akanga achiita kuti vanhu vapinde muupombwe. He was a kind of a person wekuti aisejusa vanhu vakanga vari vanhu vaMwari nevamwe vaizvifambirawo zvavo. After such seductions, they would get or engage into fornication. Saka Bhaibheri, bhuku yazvakazarurwa, kana ichitaura pamusoro pemukadzi ainzi Jezebel, raisada kutomuona because vaimuona ari munhu akaipa. That's the Jezebel that we find in the Bible, the book that was written by the Spirit of God. The book of 2 Kings and 2 Chronicles dzinoburitsa murume ainzi Manasseh. Now Manasseh was a king and akatanga kurula ari very young. But ari very young kudaro, Manasseh, as time went on, he became very cruel. Zvekuti aiti kana akaona vana, he preferred to give sacrifices of kids than sacrifices the wife. Saka Manasseh aitora vana ovaisa mugango, kana avaisa mugango obva avagocha vachichema vari vapenyu vari mukati megango imomo. The book of 2 Samuel rinoburitsa munhu ainzi Rekab kana kuti Rakabi pachishona. Now vanhu vakawanda kana vachiona Rakabi vanoona munhu akanaka. Am I correct? Nekuti munhu akavanza vanhu vaMwari vakanga vauya akavachengetedza akaspeya upenyu hwavo. Sure, Rakab was a very good person. Vanomuona zvekare in the book of Hebrews achibuda pamagamba ekutenda. Am I correct? That's the other side of the story. Rekab was a prostitute. Saka nguva yaazosangana nevanhu vaMwari anga atokura, atogogodera mubasa rake, ende ukaona munhu akutsvaga option yekuti chirega ndichengetedze vanhu vaMwari aneta nezveupfambi izvi. Saka rewind back her life, munotise kuti Rakab haana kungotanga ari munhu akanaka. Muripo here vanhu vaMwari? Rakab achitokura, achitofamba ari musikana, aisanzwa, aisatangika. She was a commercial sex worker, enticing the word to make it right, but the bottom line of the thing, she was a prostitute. Saka ndoti matiri kusangana nayo aripo anonzi akapinda mulineage yekunozozvarwa Kristu. Asi ndati ndikuudzei kuti vanhu vaigara musame line naRakab, it's possible kuti vanga vasingade kumuona. Muripo here? Zvinodaro kuti imimi munogara kuri nani kwekuti hakuna vanhu vakadaro, kana kuti kana variko vane kwavanozviitira. But imagine muri muline renyu. Ndakambogara rimwe line when I was still in Bindura. Line iroro taitoziva kuti kubva pamba pedu taijamba dzimba 2. Kana vanhu vaipa introduction, kana kuti vaipa directions. Sorry to mention this word. Kana vaipa directions vaiti, kana mukapfuura imba iri pakona, muchaona imba yepink, mobva ipa muenda paimba yemahure, mobva mazopfuurira munokona kumberi. Saka paitozikanwa kuti ndipapo manzwere vanhu vaMwari, zvekuti I imagine madzimai ane vanhu vari mumaraini, vari varume vavo, vaiti kana varume vavo vakabuda, zvinodaro kuti vaidongorana nepamawindo kumeka sure kuti havasi kuenda neikoko here. Saka da kuti muone Rakab in that picture kuti kunyange akazoitira vanhu vaMwari zvakanaka, imbomuonewo kumashure uko
asata munhu ari right. Tinoregereka here Mwari. Lastly, let me talk about David. On these biblical characters, then we get to the thrust of our story. Then we pray. David now was a king. Bible no mention a man after my own what? Heart. David aidiwa na Mwari. You know, David anonzi aidiwa nani? Na Mwari. Ari pakati pe moyo wa Mwari. Let me tell you the David drama. Imukaona David, munaona muna akanyora buku la mapisarema. And you are so happy with him because he did a lot of things and buku la mapisarema inonakidza inezvinobata zvakawanda. But here is the David drama. Bible mentions David akanga ari mambo vanhu vaenda kuhondo ku battlefront. David anosara okwira pamusoro pemba anobva aona mukadzi wemunhu ari kumuona achigeza asina kupfeka ari nechekure. Let me show you David the sinner. You know David the king and David the man after God's heart, but let me show you David the sinner. Kudhara by that time vanhu vanga sina maspecs anogona kuvabatsira kuona zviri nani, mabinoculars kwakusina so that they would see better. Vanga vasina mafoni aigona kuzuma kana makamera kudzosa padhuze, but ziso raDavid raiona mukadzi wemunhu ari kure kudaro. Zvekunotisa because the king's palace yanga isiri pedyo nedzimba dzevanhu, manzwere vanhu vaMwari, zvekuti munhu ari ngori nomwe aifana kuona kuti munhu ari kure uyo haana kuita sei uyo, anenge asina kupfeka, anenge akashama. But David haana kuona izvozvo. David akaona munhu akazuma every atiku iri pamunhu kusvika agutsikana kuti munhu akanaka. Apedza izvozvo ndobva atumira timu yake kuti inotora mudzimai uya kuti auye, David the sinner. So David the sinner haana kuita nyadzi dzekuti kana ndikatuma vanhu kuti vaende kutora mudzimai wemunhu vachati chii about me. Muripo vanhu vaMwari, zvangofanana Elder waenda kuma-avenues, ane muyouth wepano, asvika kuma-avenues, obva ati kumufana muyouth akagara pasiti wemufana, dedza musikana wayo apinde papi munhu. David did that. Akati vakomana ndanani vakangwara vaya, itai mufambise munotora chii munhu uyo. Mukasvika abva panzvimbo munogona kumushaya. Saka make sure kuti musvikire akadaro. Chances are hai vakamusvikira achitogeza. Munere Zambia amai makamirwa naanimi namambo. Then he went asvikako ndobva arara naye. Apedza kurara naye ndobva agara pasi. David the sinner continues, ndobva atsvaga plan in order to make sure kuti zvinhu zvake zvese zviri in order. Ndobva anyora tsamba, ndobva anodedza mukomana kuti auye kuchii zvake kuoff, so that kana mukomana achinge auya kuoff osvika opinda kumudzimai wake, mazuva apinda David kumudzimai wake naapinda afanana. Saka mwana asuzikanwa ndewani? NdewaDavid. David adaro aita plan yakadaro iyoyo, anobva aona kuti yaramba anoita kuti Uriah afe. And for your information, during those days, people went to the funeral of Uriah because of King David. Saka tarisa hii series yedrama rinoitwa na David achitadzira Mwari, one thing after the other, a series of it. Tinoregereka here naye Mwari. Church of God, ndaya kuzokuudzai kuti mazuva atiri kurarama iCovid hayo, asi tiri kurarama mazuva akaipa, not only akaipa asi mazuva akaipa ane vanhu vakaipa. Takatarisana tiri muno, takagara zvatakaita izvo. People could be seeing different people, vachiona vanhu vakanaka. Asi ndauya kuzokuudzai kuti kana history ya this world yakazara vanhu vakaipa, Bhaibheriwo rine maportions ekumenshena kuvanhu vakaipa. Mazuva atiri kurarama ano hasha yevanhu vakaipa. You know, these kind of messages these days, Pastor, make someone very unpopular. Because what people want is, we are coming from lockdown. We know it has not been good with you in the lockdown series. Wakaipanga achirwa nesu, daimwara, azvisirizo. Ziri right on the other side of the story. But just check how many church members have we lost in the lockdown. Vanhu vakanga vasati vambotesta doro vakariraira mazuva aya. When I was coming from Shambare, I pastor Shambare district, ndauya namai vangu. Mai vangu is a teacher. Ndobva vati, uri kuziva here kuti lockdown ikadzoka zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Ndikati, muri kumbonyatsorewa kuti kudii kusvikanzi zvazviri kureva ndezvekuti tinogona kuluza more students. Saka ina ndakunzwisa ivo ndo teacher ndo vanonzwisa nyaya yacho. Ndikati chii zvikanzi vana vasikana vepachikoro pedu chete vasina kudzoka kuchikoro after these 3-4 months. You will not mention 3-4 months is vanga vajera kudzispenda vari kuchikoro, but vaita freedom vari kumba. Vari kupi? Kumba havako, kuchikoro havako, vari kuvarume. And statistically it means vagona kuenda kuvarume ava ndevakatadza kuescapa kuita nhumbu. Saka in case activity yavakaengage into, pane vakaita wasa vakapotswa nenhumbu variko kuchikoro.
And amongst that statistic, pane vana venyu. Yaipakai. Pane vanouya every Sabbath vari kuchurch. Asi vadzokera kuchikoro. Nekuti vaita rombo rakanaka kuti vakachenjera ndevekuMandara. Vaverengawo painternet vakasanganisa itoteki rikavabatsira. Tinoregereka here nhai Mwari. Ndauya kuzokuudzai kuti this era yatararama iyi yakazara vanhu vakaipa mumazuva akaipa. Vanhu kana vaingaendera kuchikoro kunotora madegree, machancellors emauniversity nemavice avo vanofana kuedha degree re-heartbreaking. Garai pasi nemayouth enyu muvabvunze kuti iwo wakadana nevangani ukarambana nevangani, musaende kumashure pa-lockdown apa. How many did you promise to marry? Vangani vakatenga majava muzita rekuuya kwenyu. Zvikazoenda nekupi? There are people who are listening to me. Vane victims akawanda evanhu vavaka heartbreak. Tinoregereka here nhai Mwari. Zvekuti munhu akakuona ngatiti yangu itowo mistake ati inini andisuda kupindira kwati achipindira naye ndoda kusvikopindira kuno osvikopinda okuona uri kutungamira Sabbath school apa. Are you sure anopinda muno muchechi kuti anodzokera? Tiri kurarama mumazuva ekuti vanhu vari muno muchechi vakanditarisa have become addicts of different things. Nhasi ndo pamuri soba nekuti muri kufana kuya kuchechi. Maona kuti hazviite kuti tiende takabatwa. Zvinonetsa kuti tiende tisiri soba in case tinobuda musaga zvikaenda nepamwe. I'm talking to a generation yararama in this 21st century vaita ma-addicts even nemasturbation. And to some of these people, it's been years. And mazuva ekuti tatisiri kuya kuchechi aya zvawedzera zvikaintensifya. Nekuti ma-activities kumba mashoma. Tikutaura nevanhu vari pano vanoti kana vakatarisa history yavo yemasturbation it goes beyond 10 years kubva kumashure. Takatarisa swana toona kuti tatosvisa decade kaini. Tasacha celebrate anniversary yemasturbation. Tinoregereka here nhai Mwari. It will be unfair not to mention issues that has to do with abortion. Pane vanhu vakatogara who are listening vapindana nenyaya ishi. And mazuva ekutanga maitya, but iye zvino it's something that has just become ordinary to you. You actually have a proper recipe rinani yemabvisirwo acho. You are a reference to many. Kana vana vavo vakada kuita izvo zvonzi tsvagai mainingi. Musanyonetseka iye zvino iSaturday machechi avo anenge akavhurwa saka vamirirei vanodzoka manje manje. Vanosipedzana 4 amene pamwe nasina 12 asi vanogona kukubatsirai because havashande neSabata vanokubatsirai zuva radoka. Kune mutsara kumba kwenyu kwevana nevanhu vemaraini vakamira vari kuda kuti vabvisirwa navo nhumbu dzavo nekuti you can do it better. Pamunotosvika mune makanonokerwa chimira ndibvise inform yedhokasi ndisungire Zambia tinyatsoona kuti ngataure nechirudzi. And generation yemazuva ano nemaitikira akuita zvivi, things have just become so ordinary. Muri pera vanhu vaMwari. Vanhu vese vanotanga kuita zvivi vanozvitya mazuva ekutanga kuzviita. Those who are in businesses, if you try the experiment kana makambozviita kuvhura shop yenyu kunotyisa mazuva ekutanga riri Sabata. Iye zvino it's very ordinary. Zvekuti mutorimo munomu nenyaya yemarana akauya mune mutopindira mamwe messages akanangana ari business related. Iye zvino hakuna munhu kushop kwakati vharwei nengari yekuti Sabata asi munogona kuita leave your orders then I will supply you manero. You are taking orders. Tinoregereka here nhai Mwari. Ndiri kutaura nevanhu vari pano vekuti to them extramarital affairs dzango normal. Hapana chichambovhundutsa. Ende chero mukatsiurwa mhinduro yenyu iri very simple. Uri kungonetseka kwa varumirisa vanongozviita izvi. Varumirisa vanongozviita izvi. Zvachamisana zvazoitwa neni. Chero kanditi ndiri Eudha wokudii, Eudha kuchechi. What's so special about this? Nevanhu vari pano vakatitarisa. Vane varume vasingashandire panzvimbo. Asi vari kurarama sevanhu vane varume vari panzvimbo. Tinoregereka here nhai Mwari. And the Lord in the abundance of his mercies anoita kuti vanhu ivavo varambe vaine normal life as if things are so normal. Ndava kuzokuudzai kuti Satan akachinja method ndikare kaya kaiti kana munhu akaita sina basa anobatwa. Those who get into church boards kana mukacherechedza
maissues emadiscipline amashoma makambozviona? Very few, very very few. Kudhara ndokaiti discipline iye zvino amashoma. Chii chakaitika? Wakaipa akagara pasi nekempi yake, I assume. Ndobva aona kuti tikaramba tichibatisa vanhu avo are losing clients because rabatwa rese rakutendeuka. Saka why don't we try to keep them safe, vari in the safe zone, vari mukati mechivi? Ndosaka muchiona kuti somebody is not married here, anoda nemurume wemunhu nezuro chaima nero vaicelebrate 10th anniversary. Somebody is in here, haana registered company, but ane matenders anotyisa, anoramba achiwana. The devil has made sure he keeps his clients safe. Nekuti mukabatwa arasikirwa nepopulation yake yevanhu vanomutevera. Saka vanhu vanoona kuchenjera ipapo. Havasi kuona kuti Mwari ari kungowachengetawo havo kuti zvigone kufamba zvakanaka. Vanhu vaMwari ndauya kuzokutaurirai kuti we are living in very dangerous times with very dangerous people, where we need God's grace. And zvimwe zvivi zvacho ndoda kutaurirai tikanyatsogara pasi tikafunga tese tikafunga tikadzokera kumashure. Tunatsoona kuti kuregererwa chako kunogona kunetsa. Iwe pachako Mwari akakuisa apa akati imbozviregerera. You find it difficult for you to forgive yourself. It's very difficult. But I'm here to tell you as I conclude that number one, sin is very expensive. Chivi chinodhura. Manzwere vanhu vaMwari. Sin is very expensive. Mukaverenga bhuku yazvakazarurwa chapter 12 verse 7 and 8. Bhaibheri rinoti kurwa kwakavapo kupi? Kudenga. Mikaeri nevatumwa vake vakarwa neshato nevatumwa vayo. But the dragon was defeated. Nenzvimbo yake haina kuzowanika kudenga. Why do I say sin is expensive? Sin is so expensive. Chivi chinodhura. Hachina kutangira pasi. Chivi chakatangira kudenga. Right in the presence of God. Mwari aripo nevatumwa vake. Sin began. Saka musajairira chivi. Mukafunga kuti chinezera nesu. Nekuti pachakatangira paitotyisa. It's an uprising that begins in the state house. Vanhu vachironga varipo, vachironga vari mu-state house. To topple whoever is there in the state house. That's how difficult and expensive sin is. Nekuti kana chisina kunyara Mwari, vanhu vari panyika, it's a home and away defeat for it. Hachivaoni. Now, if you read the book, pane yainzi Council of Peace, which took place in the heavenly places. Now, Council of Peace, munhu akati atadza pasi pezuva, there was no any other way than kuti munhu aparadzwe. Saka munhu aifana kuti kana akatadza, atadzira Mwari aifana kuti afe. That was the only way to go. But zvadaro zvinonzi shoko raMwari rinoburitsa pachena kuti pakutadza kwemunhu Mwari akanetseka. Munyora achigara pasi in narrating this story anoti kudenga kwakanyararwa. Kwanyararwa, there was no way forward nekuti vanhu vakanga vari kudenga zvisikwa zvaMwari zvakanga zvanetseka. God went into his own private room, the writer narrates. Ari mu private room, anenge ari momo, Jesu anobuda, Jesu obuda panze, ndokunosangana nengirozi. Asangana nevatumwa, anoona zviso zvevatumwa zvakatarisa pasi, zvichinetseka nekuda kwechivi chaitika panyika. Saka pakatadza munhu panyika. When sin entered this world, angels did not have peace in heaven. Zakanetseka just because of one sin. Nova Kristo abuda panze, then he came back. Nova asikukumbira kuna Baba. After seeing that the angels were sorrowful, he begged the Father that he could go and die for humanity. But God refused for the first time. Jesus went out. Nyora anotsanangura. Jesu abuda panze. Anosvika ikoko ona ngirozi dziri kunetseka dzinotarisa chiso chaKristu, dzinowedzera kunetseka nekuti dzinoziva kuti hapana chabuda. Jesu anodzokera for the second time to see the Father, begged him again kuti afire nyika nezvivi zvayo. Baba vanoramba kechitu. God the Father refuses for the second time. Jesu anobuda panze. Then there were tears outside, angels crying. Pasi sina zvekuita, just because sin had entered. That's how deadly sin was. Angels were so worried. Jesus went in back for the third time. The writer narrates. Apinda kechitatu, ndokunokumbira kuna Baba. Anowarara, humility. Then God told him, do you know what that means? It means for the rest of your life, for the rest of eternity, you are going to be living with two natures, the nature of humanity and the nature of divinity. Then he said, it's okay, let it be. That's when Christ came on planet Earth to die for us. So now sin was so expensive and so expensive, zvekuti inotaga kuti tifirwe nemumwe akafanana nesu. Muripera vanhu vaMwari. Mazviona here, pastor who understand it better. Kuti God could not die for us because he is not human like. Zvaitaga the incarnation process
kuti Jesu aite munhu haigona kutifira ari divinity. Saka chivi chinodhura zvekuti munhu anofanira kuzvipfekenura kuti aite kamwe kanhu kuti agone kutidzikinura. Saka nyaya yekuti dzikinurwe ishi yaida mumwe weropa rakafanana neredu. Mukaverenga nhoroondo kana kuti history inokuudzai nezvepfungwa ye-the year of Jubilee. Mukaverenga book of Leviticus inoburitsa pfungwa inoti vanhu vaiti kana waita chikwereti iwewe vaikutorera munda. Kana vakutorera munda waifana kuti uzobhadhara chikwereti ichocho kuti ugogona kupuwa munda wako. But the simplest method waifana kuuya ne-blood relative, hama yeropa, ndio yaisvika yobhadhara. Kana yabhadhara wodzoserwa munda wako. The other method was for you to wait for 50 years until the year of Jubilee, gore reJubheri. Kana gore reJubheri rasvika wozodzoserwa munda wako. But tarisa ifungwa inoita sekuti you are 80 years old, you need to wait for 50 more years. Kukana uchinzenge wafa zvozoitwa sei. Saka zvaitsvaga hama yeropa kuti iuye ikudzoserese munda wako kwauri. Saka nyaya idzi dzekuti tibve muchivi dzaitsvaga hama yeropa. Paida wemudanga zvaitsvaga Jesu. Mazhawidzi anobva ati zvinotsvaga Jesu nekuti Jesu ndimukoma. So it required someone who was like us kuti agone kutidzikinura panyaya yechivi chinodhura. Revelation chapter 5 mukaiverenga inoti Jona ari kudenga anoti atarisa ndobva aona paine bhuku yakanga yakavharwa yezvisimbiso zvinomwe. Are you there church? Ine zvisimbiso zvinomwe. Anoti aringa anoshaya munhu akanga akafanira, not anogona. He could not find anyone who is worthy, not who is able. Ability is not worthiness. Saka akashaya anyone who is worthy. Kuti angavhure bhuku iri ndiani? Bible rinoti Jona akachema. Achema, one of the elders came to him. Akati, why not? Usacheme iwewe. Tarisa, there is the Lion of Judah, worthy to open that book. Saka Jesu ega ndiye akanga ine ability yekuzarura zvisimbiso zvakanga zviripo zvakanga zvakanangana nenhoroondo yenyika ino zvine chekuita nekuponeswa kwedu. Saka Jesu ndiye shamwari weropa. Isaiah chapter 53 verse 5 inobva yaburitsa pachena tine mavanga ake takadii nhai takaponeswa. Let's just talk about the cross the next few possible minutes. Then we pray. Jesus came pa planet Earth. Aya pa planet Earth, bhuku raLuku rinoti Kristu anoti ndakauya kuzotsvaka nekuponesa chakadii chakarasika, seeking and saving the lost. Saka kana Jesu achibva kuwana agenda yakadaro, haasi kuuya kuzosangana nevanhu vari perfect. Are you here with me? He is knowing kuti ndiri kunosangana nezvinhu zvakarasika. Saka I need to seek and save those people. Saka kana Mwari akatarisa ari kumusoro kudenga achiunza Jesu achiuya pano pasi, haasi kuexpecta luxury. Ari kuedza kuti kana achinge asvika ari kuona zvinhu zvisingatangike. It's as good as you are a teacher. Wadeployiwa kuchikoro kwawadeployiwa. We have a class that is supposed to be writing this year grade 7. Paunosvika paya uchibvunza zvinoita maticha zviya zvekuti unosvika wonyoresa test kuti uone kuti vana vako vakamira papi vari papi. Not even one of them in exams are just by the corner. Saka Christ is coming to such a class. Yari kutoziva kuti ndine vanhu ka vekuti hembe zvadzo, but things are not what they seem. They could be driving very good cars, but things are not what they seem. Jesus in his dictionary knows and knew that there are people on planet Earth who exist in the category of sinners. And for that reason, he could not miss a chance of coming to planet Earth. Saka Jesu aigona kushamisika dai akasvika pano pasi zvichinzi muchiona zvakadai half a population yese yemakristu vanhu vari right. Anenge aita loss if it were that. Saka every time when the heavens look down on planet Earth rikaona vanhu vakachenurwa vanoratidza kuti makristu vanoratidza kuti vasvinhu vakawanda, denga rinonetseka kuti chii chaakuitika. Hamusi kundinzwa? Asi rikaona vanhu vari kuedza kuti vaite vanhu vakanaka, zvinhu zvisina kumira zvakanaka, heaven knows kuti tine basa rida kuitwa pasi pezuva. So Jesus came. Jesu auya nekuda kwamavanga ake vanhu vanoponeswa. We are not going to talk about his birth. We know my circumstances were not okay. Zvekuti dai ari mumwe aigona ngosiyana nazvo pabirth chaipo zvinhu zviri pano hazvina kumira zvakanaka. I cannot die ndichizvarwa muchidanga chakadai. I cannot, because kudenga ndinoimbirwa mutsvene aigona kudzokera. But he was not a coward because he knew that in 2021 tichange tine vanhu vanenge varimo vanenge vane mubvunzo yokuti Tinoregereka here isu nai Mwari. It's just like an interview ine vanhu iri kudiwa vanhu vane mamasters, ione ZJC yako uripo ungoenda unobvunzawo vari kutora ini ndingakwanewo here. That's the situation that we have. Tinoregereka here apo, tinokwana here apo. So Jesus came. When he came, they tried him in every corner. When they tried him in every corner, Jesus haana kuita nawo. Even makotsi eko
they exhibited a lot of injustice, but he still kept quiet because he knew ndinofanira kuti ndiponese vamwe vanhu. Macircumstances etrial yaKristu, he could shout objection achibuda zvakanaka, asi akaramba akanyarara. He kept quiet because he knew in 2021 someone has to be saved. When before Pilate, the story of Pilate excites me, anosvika pana Pilate, mudzimai waPilate anga arota manheru acho, haana kunyatsorara. Achinzi, murume wamuri kuvhiringana naye uyu, taura murume wako, musiyane nani naye. Then early in the morning, council yagara, Pilate achida kutonga kutoita sei naKristu. Mudzimai waPilato zvinonzi anouya nechitsamba opa baba, chaiti murume uyu handina kurara ndichirota nezvake. Dai murume wamadi henyu masiyana naye. But Pilate achida kufadza maJudha anoenderera mberi, ndobva adedzera vanhu chikanzi ndichakupai options, ndokupai Bharabhasi here kana Jesu, motaura wamuri kuda kuti aurayiwe. Vanhu vazhinji vakashedzera, let Barabbas live, Jesu ngaaroverwe. The Desire of Ages says the first thing chakashedzera mukati mevanhu kuti Jesu ngaarovererwe dzikino raBarabbas was a demon. Then the mob ndobva yateedzera mushure mekunge demon rashedzera, toda Barabbasi, toda Barabbasi. Barabbas maimuziva here? Barabbas akanga ari mutorongo, akamirira death sentence yake. Saka Barabbas akanga ari mushurugwi. Saka zvinoitika ndezvekuti Barabbas mumaraini vanga vatonetawo naye, zvekuti chero nemudzimai wake anga asatomude kumba, but vanhu vakati zviri nani tishurugwe naBarabbas pane kuti mutipe Jesu. You know, kuna vanhu vakawanda vanopresenterwa maoptions ekupuwa Kristu anoponesa zvinhu zvisina basa, they take zvinhu zvisina basa. Barabbas preached the first sermon yekusunungura kwaJesu. Muri pano vanhu vaMwari, nekuti paanosvika kumba, mai muri pano here? Ndiri pano. Koi madzoka sei mama makasungwa? Jesu andiponesa, andisunungurisa. Saka Barabbas akanga ari gororo, akatoona Jesu anodzikinura vamwe vese vasati vaona. A Jesus who saves. Vamwe vakaenda musoro vakazara amenochi vachingoti ngatiroverei Jesu, ngatiroverei Jesu. Pilato pachake akafofita his only chance to be saved. History says he wanted to be a friend to Caesar. Vanhu vakasvika paari vakati, imosaridza zvamunoda mukuru, kuti kana nyaya yaitika muda kuti musunungure Jesu here kana kuti muda kuita shamwari yaCaesar. Hamuna kundinzwa? Caesar anga asingatombonyatsozivane na Pilate zvekudaro, kungozivawo kwemukuru wenyika kuti kuna MP ningi kwakati. Saka MP ningi yaonzi, iwewe ungatambe kuita friend yemukuru nekuti uda kusunungura uyu ota ndingarekedzera friend yemukuru. They had no friendship with Caesar, Pilate and Caesar, but akafofita chance yake yekuenda kupi? Kudenga. Because of that vanhu vanokwekweretsa Jesu, they were going with him Calvary. Bible mentions kuti vaidaro nekuti vaimhanyisana nenguva, sabata ranga rakuda kudi muna kundinzwa. Saka ivo vaiti, vakomana ngatikurumidzei, vezvipikiri fanofamba imeende kumberi, vane muchinjikwa itai very fast tifanofamba, nekuti sabata haringakwane tisati tamurovera. Toda kuti tidzoke because they were to pass over. Toda kuti tidzoke tisvikobata maservices ari uku emanheru aya. Saka vanhu vari papass over ndepekuti vaiti tine Passover lamb ratori gwai raigara mutemberi rakanga rakavharirwa ririmo. Saka vaiti tiri kuita izvi semucherechedzo waMesaya achazouya, the real Passover lamb. But Mesaya wacho vaanaye, vanomhanya kuti vaende, vanoroverera kuti vamhanye kuchurch service. Makambona vanhu vasina basa vachida kumhanya kusvikoita zvinhu zvekuchechi. Muri pore vanhu vaMwari, they were late for a church service zvekuti vaida kuti vaite very fast kuti vakurumidze kunobata sabata ravo. Munhu anooneka kusmall house Friday zuva rakudoka kuti ndine maannouncements mangwana, plan zoti yangu yakaita sei nesheti yangu, ndauda kutomhanya because kune church mangwana, ndiri pavespers yeninginikiri yepower hour, saka ndoda kuti nditomhanya. Muchioneka kumurume wemunhu, ndini nditori chorister wepapower hour, saka imi michiregedzai ndimhanye, tinozoona ndakutomhanya kuti ndininginikire. Vachifofita chance vakatarisana naKristu, iye auya kuzotsaga nekuponesa chakarasika. They went on, vari murodhi imomo. Bhaibheri rinoti vanoona murume ainzi Simon of Cyrene. Simon of Cyrene was his first time kuona Jesu, but paakaona Jesu haana kumboda introduction, akamuziva kuti uyu ndiye. Chii changa chaitika? The previous Passover, Simon of Cyrene haana kuuya, asi kwakauya vana vake vainzi Alexander and Rufus. So Alexander and Rufus vakomana vairi vanoti vaona zvakaitika pamusoro paJesu nechi the previous year, because Jesus was here for 3.5 years. Vaona ndobva vaenda vaonodza baba vavo vakati, imi pane munhu wataona iyeye, ndiye Messiah. Ngoti vanhu vanga vachi havasi kunyatsonzwisisa, but ndiye. So when he came on this Passover pagore, paakaona Jesu akati, I need no introduction. Maona kuti aplay a bigger role ndiani? Vana, iri muhere youth mune kuti introduce Jesu sezvaari kuhama, zvekuti vakasangana naye havarasike kuti ndiye Jesu. Ipapa handamusitozikana kuti muri kuchechi. Ko uri kupa pane plan ndaumboti 1 to 1 to ndrodzoka mai manje. Nekuti mukabvunzwa zvekuchechi hamugone kuzitsanangura. I have noted with concern, even in my district, there are a lot of people who cannot even defend the Sabbath. Kungoti kuchechi hakuzonyorwa my exams.
ingoitai musara movhara door past, movhara door nemawindo moti hapana anobuda asina kunyatsopurwa kuti sabata raMwari nderipi. Munoswera nevanhu muno, munoswera nevanhu muno. But Rufus and Alexander vakanodza baba woka 1. When Simon of Cyrene came and saw Jesus, he needed no introduction. Pavakamumanikidza kuti unzai muchinjikwa havana kuziva kuti vari kumuitira zvakanaka. This one excites me. Simon of Cyrene was a black person. Tell you right? History says he was from Ethiopia, meaning to say he was from Africa. Saka Simon of Cyrene akaenda kupass over ikoko, asa achibva kuAfrica. Ndobva anotakura muchinjikwa waKristu kubatsiridza zano reruponeso munhu mutema. Are you here Africa? Saka Simon of Cyrene kana zvaibvumirwa aigona kunomira kudenga kuti Mwari kuna vatofana kushaya vanhu vatema kunoko. Handisi kuziva kuti ngaite sei, but ndinofunga munongoziva muchinjikwa wakamboenda kuna vanhu vatema here vari kuno. Saka already God, my assumption tells me, treats Africans or black people with some respect, for you participated pazano rekuponeswa kwevanhu. But Africa iri munhu asida kuenda kudenga. Munochemedzereko Simon of Cyrene akudenga achitokomana. Handamboziva ndakatakura muchinjikwa mahara. I thought ndiri kuitira favor kuti vamwe vagodzidza. So Africa yaMwari inonzi nevamwe vedu Africa yedu inofana kuenda kudenga nekuti mumwe wedu akatakurawo muchinjikwa. Vanosvika naye kumuchinjikwa kuya, vasvika masoja anoita zvese. Pane chibhuku chandinoda chandinombopota ndichiverenga chinonzi The Gospel According to Nicodemus. Vanhu vavhunduka. Nicodemus ndiye uya wekunobvunza Jesu kuti ndoita sei, plani yekuti ndipone yakamira sei. Ndobva agarawo pasi ndokunyora chibhuku chake. Chibhuku ichi pakatanga achinyora chinzi The Acts of Pontius Pilate. Ndobva chagara ndokuchinjwa ndokunzi the Gospel According to Nicodemus. But zvinodaro kuti pakagarirwa canon pasi harina kukwana kuti ripinde muBhayibheri. Saka vanodzidza vanoriti anonzi extra biblical sources. Zvajeka kaizvo. Saka muchibhuku ichi anonyora an interesting line vanhu vari pamuchinjikwa waJesu. Zvinonzi muchinjikwa wakazvambarara pasi, zvipikiri zvichiroverwa. Panouya mumwe musoja wechiRoma akanga aine ziso rimwe chete rakanga risingaone. Ndobva asvika paya, ndobva agadzika chipikiri chake, agadzika chipikiri, ndobva asimudza sando, ndobva adhiraivha chipikiri through mumaoko aKristu. Paanodhiraivha chipikiri chichienda, ndobva ropa raputika kubva mumaoko aKristu, ndobva rasvikomhara paziso raisaona, ndobva ziso ratanga kuona, ndobva apukuta ropa, ndobva aendera mberi nekurovera chipikiri. Aifanira kubva amira oshedzera, whoever was in charge, commander, general, lieutenant general, major, I cannot do this anymore. Nekuti murume uyu haana zvaataura, but his blood was enough to heal my eye. But dzakaramba dzichirovera nekuti mamwe masoja aidi zvavo aikuza nekuti vaitomutemba, ende vazhinji vanoti tinenge ari yekuti anga ari neziso 1 anga ari so accurate. Ndofunga makazoona makamboshasa rekeni munhu kana achida kunanga tanga netsunzina rimwe makambozoona. So vaitoti he is an expert, he is very accurate. Ne1 iroro chipikiri hapotse, 1 sando pachipikiri munyama yaKristu. Maizviziva here kuti kuna vanhu vanoratidzwa naKristu ruponeso ruri pachena asi vanoramba vachiita asina basa? Muripo here? Zvekuti mukana wavo wekuponeswa so Kristu anouyanika pachena, but still they do not see that. Saka imamuna kuvhunduka kuti pamaidana neshamwari nemurume weshamwari yenyu, musi wamakasvikirwa muri kumba neshamwari yenyu, muri tori mubedroom meshamwari yenyu nemurume wake, iye akasvika agumira kudining angoshedzera kuti I had forgotten the office keys, ndobva adzokera hake. Imamuna kuvhunduka, vamaenderera mberi nekurovera chipikiri. Kristu ataura nemi. Moza kuti kuna vafana vakawanda vari pano mayouth vakaita stress out. Kana vaudza ndajamba, mayouth anoiziva language iyoyo. Ndajamba atsa, ndajamba. Kangani? Akatoke chitu. Toita sei? Baba vangu vantondiuraya. Wakagara wakati zii, uri palone, usina kana plan. Ndobva azongopinzawo message SMS, ndazoenda. Hamuna kundinzwa. Ukaswera day rese uchicelebrate. Manheru uriko futi. Kristu achikuratidza pachena kuti hakusiriko uku. Uramba uchienda. Tinoponeseka here isu Mwari? Tinoponeseka here? God has communicated to us many times. Many times. But nanhasi Mwari ari concerned nevanhu vasinganzwe izwi rake richitaura. Maizviziva here kuti munyori anoti Jesu kana achinge auya, paanouya, timu iya makanzwa timu iya inoti kutonga kwenyu kwakarurama. Right, regai ndikutsanangurirei timu iya kuti inorevei. Timu iya munyori anoti kana timu iya ikanzi ngatiti Mwari ati tazofunga zvakanaka zvekuti vanhu vaparadzwa zvichaita. Imi timu imimi tomboti vanhu vakutofamba kuenda uko, imi timu imi aiwa itai hensi dzokai, aiwa chiuya tiende kupi? Kudenga. Munyori anoti vacharamba.
Aiwa, ikoko atite sei. Hatikwane. Aiwa, it's okay. Aiwa, musanetseke sei. Aiwa, katiri kuti tazotaurira nevamwe vaponeswa kuti chidi chiwe. Aiwa, ikoko hatikwane. Hanzi vacharamba. Because hapana anoraswa asiri kunyazoziva zviri kumurasisa. Manzwera vanhu vaMwari. Vanhu vese vacharaswa vachadza kuenda kudenga. It's not going to be a surprise. Actually, a surprise kutoenda kudenga. Vanhu ndoko vachatoshamisa kuti ndiko. Kwete uku hakuna kana chitsotsi munhu angaitoziva kuti aiwa hataigwenda nekupi. Hapana apa. Nongo Cape United hayo iri kutambawo neReal Madrid. Toenda nekupi. Saka I'm here to tell you kuti God has spoken to us many times. Ende ruoko rwake rwenyasha runoramba ruchingodunuka. Do you remember Cain? Cain apedza kuuraya Abel. Bhaibheri shoko raMwari rinoti Mwari akati where is Abel? Akati kwai ndinogara naAbel here. Aiti inini handigara naAbel muhomwe. Plus munga muti muri Mwari munoziva zvese munofanira kuziva zvatoitika. Hamfanira kundibvunza zvaAbel anogara naye muhomwe. Saka Mwari ati zvino ropa rake riri kuchemba mberi pangu. Uchave muzungairi panyika. Bhaibheri rinoti Cain akamhanya kana kuti Mwari musadaro, mukangondidaro wese andiona aita sei? Anondiuraya. And the Bible says, God said hapana kana umwe chete achaisa ruoko rwake pamusoro pako. Ndobva Cain atanga kujamba achienda achifara achienda kuzungaira. God protected Cain. He did not save him. Saka mark of protection is not mark of salvation. Saka dzakangonzi hapana nokuguma zveshuwa dzatofamba zidena. Because iwo kadziguma Bhaibheri rakati akuguma kamwe chete ndomuro wakanomwe. Saka zvoda kuti Cain akasvika akakuguma ipamhanzi aka1. Imi mukamuguma Mwari anokuguma ika 7. Because God keeps his promises. Cain akasvika akakutuka imi mukamutema nebhemba aka1. Mwari aikutema ika 7. Do you get it? Why? God had protected Cain. But Cain dzakakanganwa kuti aiwa handina kuponeseka ndangoprotectwa. Ndozvaakaita Mwari kuvanhu vakawanda vese vari muno. Tinoponeseka here Mwari? God is taking a mandate yekuti protect. Takachengetedzeka. Imaiziva here kuti mayouth, maiziva here kuti vamwe vanhu vakamitiswa vakangorara nevanhu kawana. Iwo you cannot count. Tikakubvunza ipo ndotarisa mudenga kuti I don't actually remember. It's been quite a number of times. You cannot even remember. Ende Mwari ndobva akuprotecta. Ndionoita wedding inotyisa pachechi yese. Vanhu vanoshamisa uyu ndiato kumukomana chadi mboya atibvunza matononoka atochata. Ende mota dzeinde dzichitoshanda pamuchato wake. Ende mahara hapana kana wani anesa fuel. Mune muchimhanya naye. Mukanzi muite speech makamirira church hapana pamwe kutaura series ndoda kufara naye. Anga ari mwana kana kachikora muchimhanya dai Mwari atiregerera zvataurira series. But mune matopedza. What is happening? God is protecting you. Pamwe pacho panongoramba pachipindawo masalari Mwari ari kuedzawo kuti urambe pamwe ungazondirangarirawo. So when God protected Cain, aiti dzimwe nguva Cain achazorangarirawo mukuzungaira kwekuti asi Mwari akandiitira zvakanaka. Mwari, I'm very sorry for what I did. But haana kumbodaro. Tinoregereka here naye Mwari. Ingotarisai zvakawanda zvatakaitirwa naMwari kubva kumashure. Achiedza kuti tiite vanhu kwavo. Asi hapana kana nomwe chete. You know, there are other people who are seated in here and who are listening to me. Vekuti mari dzavanoendesa kumasmall house dzakawanda kupfuura dzinodyiwa mudzimba dzavo. I had the privilege. Before I went to the district, I was teaching at Wise Our group of schools. Chero vakada kunditeera vachandiwana handisiri ikoko. Asi mota dzakawanda dzaiuya nevana vepo dzadzi dzemasmall house. Makushamisika. Svinuka kwete diki diki. Pavisiting paya dzichiya dzakarumana kudai. Wozotanga kutoudzwa nemamwe mafesi anga ari pato tichana kuti uruziva kuti mota dzise dziri kuuya idzi mamai auri kuona akawanda wanda ane vana vari pano vemasmall house and fees svino. Asi Mwari anongoita hake kuti zviitike. Zvakangonaka vari kubasa vachitotemba newe kwazvo kuti we had never seen a man like you. You are so hard working. Mwari achitendera uchipiwa ma worker of the year awards. Uchibuda munewspaper. God is just protecting you. Tinoponeseka here Mwari. I've come to tell you that on the cross Jesus died for everyone. And when he died, akashedzera it is finished. Tembre kuti it is finished in Greek rinonzi tetelestai. Vanhu vaiti kana vachirwa hondo, kana hondo ichinge yakundwa, akunda kana kuti awina, ainocheka musoro we the opponent, obva asimudza musoro uya uri pabakatwa, oti tetelestai, it is finished. Masoja euko kwakundwa akachenjera, obva afamba achienda kuseri kweuya awina. Manzwere, aramba ari uko, obva aurayiwa. Saka Christ shouted tetelestai on Calvary.
achiti takunda wakaipa. Saka vakachenjera vese ngavachiuya kunani? Arambawo hake, hapana zvatichaita. Saka God is not worried kana achiona isina, but he is more worried kana akaudza mutadzi kuti auye mutadzi oramba akagara ikoko. Muri pano vanhu vaMwari, mati Kristu anoshamisika kuti unombopota uchimwa supa. Zvomushamisa izvozvo? Hazvimushamisa izvo. Nekuti Kristu mukateedzera mazuva akararama panyika, Kristu aiti unopinda mumba mana Mary Magdalene, unopinda mumba Simon the leper, vaisada kuonekwa nevanhu. Zvinoreva kuti dai Jesu airarama mazuva edu anaya, kana mumba mezvidhakwa maigona kumuwana, kana mumbawa arimo muchoti ari kuiteko muno, arimo imomo. Saka hashamiswi nazvo izvi zvekuti munhu amuna mudzanga ozoudzima kupinda pagedhi rechechi, muti Kristu anonetseka neizvozvo. It's ordinary to him. Ndo vaakawira kuzotsvaga, vakarasika ivavo, asi anogona kuzonetseka kana akuzokudedzai kuti achiuya ikati tigadzirise nyaya idzi muramba muri ikoko. The book of Isaiah mentions kuti kunyange zvivi zvenyu zvakaita sei, zvakatsuka seropa, ndichazvichenetsa semazaya echando. Anotozviziva kuti kana iri nyaya yezvivi hapana pakatoipa. Christ knows it. Saka each and every time he is extending his grace dziri sufficient to everyone. Nekuda kwerufu rwake pai pamuchinjikwa. Gentlemen, ndakafa kudhara, I died already. There is what is called the coronation process. Coronation process is the one that happened just after the resurrection of Christ. Pakati paimbomira kundibatai in the book of John. Chamwenda kunani? He was going to present exhibits that it's done on planet Earth. Mune chemberere muno? Mune chemberere kana kuti vatikurei? Yes, I'm seeing hands. Vanokudzai nezvayainzi nyore. Sitakangotenga mupedza namo. Vanokudzai nyore wainobhadhara chinhu chani chako waya nereceipt. Nyore chero kana 2 weeks sina kuuya. Zvaizongodi chete. Zvaizouya ndimanje yekuti ukabhadhara chako kuseni uchinzi chiri kuuya chikasauya wakutomhanya unoripota kumapurisa. Nyore chero month. Vanhu vakachengeta chi havo? Receipt. Mai vaitofara, baba vangu svika vachiti tatenga mubhedha. Uri kupi wobudisa chipepa? Mai votanga kuhumburuka payadhi vachifara, vachifarira chipepa. Then some days later, the package would be delivered. Same process done by Christ in heaven. Akapresenta mavanga ake akati timu iri pasi yese sorted. Vavedu nekuti takavatenga nechi. Saka vari kuuya. Zvekuti kungoti vanhu underestimate activity yekudenga past. Muzive kuti kudenga izvozvi kana denga richinzi Mwari arikugadzira pekugara pevanhu, panotozvarwa vamwe vana vatsva, atopinda bhizo kuti mabhiridha wedzerai uko, ndoda kuti taure language yamunonzwisa. Wedzerai mamwe apartments uko. Pazvarwa vamwe futi. Saka God kana achita preparation yevanhu vachaya kudenga, arita preparation every individual on planet Earth, because munhu wese is a potential heavenly candidate, because Jesus paid kudaro. No matter what happened to you, anoponeseka. Kuregerereka, munoregerereka. Munogona ngemakaita nyaya dzekuti hadzigoni kutaurika kuvanhu, asi Mwari anodi yake anodziziva ende anodziregerera. Dzimwe nguva, talk to your God about the whole issue. His death on the cross was not in vain. There are people vanga vakutosiyana nazvo kuti kuchechi takungoendawo hedu, asi zvatakabata zvikuru. Hapana zvikuru apa. Mukuru ndiMwari. People, even if they talk a lot about you, havana zvavanogona kuita pamusoro pako. Muripore vanhu vaMwari. And issues are talked in generations. Kana generation yedu ikatopfuura tichitaura nezvenyaya yako tiri mayouth tese, pakatoya imwe nyaya yachatoiziva. Munoregerereka kana muchida. So God respects our power of choice to bring ourselves unto him. Who are you? Kuti munoregerereka. People who had questions, Mwari, kuda kuzvatakaita izvi, tinoregerereka here isu. Vamwe vanotoziva kuti madeaths evanhu ese, kufa kwakaita vanhu vari kudzimba dzavo, hama dzavo, they are involved. Vanga varipo, zvekuti kungonamatawo, kungodarowo zvavo. I have come to tell you kuti munoregerereka. There are others vari kufunga deep in their minds. Now I have about 6 women vandakagura marriages avo because varume vavo ndaidanana navo. I have come to tell you, if you are willing, God is also willing. Unogona kuregerereka. Others have been deep in addictions,
of different kinds. I've come to tell you that it's possible that God will forgive you. Kana tabvunza mubvunzo tinoregerereka here Mwari. Mwari anongobvunzawo munoda here kuti muregerereke. If we want, hymn writer says, whosoever will come. Saka Kristu basa rake asati abuda mukati menzvimbo tsvene is to seek and save the lost. Kuti atiregerere. Musandipfure tenzi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, ndipenyiwo wenyu mutsa, ndinokumbira, ndiri kupfukamira nekudawira. Muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, ndinomusimbira Jesu, ndinokutsvaka, rapaniwo moyo wangu kundiponesa. Muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, muritsimbe rangu tenzi, zvene upenyu, akuchina mubatsiri, asi Jesu. Ndochema muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, apo madaidza vamwe. Musandipfure, apo madaidza vamwe. Musandipfure. Kana ndiri mutadzi, Jesu akandifira, wakafa kuti ini ndichagara kudenga. Sena wani pamuti, ndinopona na Jesu. Harudoro rwa Jesu, runopinda pamsoro, runodzama senyanza.
rudo rwakandiona apo ndiri kusada kana ndiri mutadzi ndiri kumuda Jesu kuda kwangu aziwa zvene urombo wangu neupenyu nemoyo Jesu anochengeta neupenyu nemoyo Jesu anochengeta neupenyu nemoyo Jesu anochengeta